Nditenderei kukukwazisai mangwanani, masikati, manheru akanakisa. Zvikanzi nemuimbi pano, one day at a time. Tine object lesson yatinayo pano. It's entitled Mira kana kuti chivoni-voni. Muchaona kuti kune ma-types emamira. Kune plain mirror, kune convex, kune concave. Ukatarisa mukati memabhedhuru uchaona kumwe kune full length mirror, kumwe kune half length mirror. Ukatarisa muhandbag ramai muchaona kuti aiwa kamune kamira kadiki diki. Tinoridiko mirror? To always generally check ourselves and correct. And inyaya yachokwadi kuti mamira, they don't compromise. They don't compromise. Akudze zvisipo, which means mirrors are honest. We need them in our lives. John chapter 8:32. Our lives are a reflection of whom we are. Proverbs 27:19 obva yati chiso sezvachinotarisana nechiso mumvura, saizvozvo mwoyo womunhu unotarisana nemunhu. Pari kubudiswa nyaya yereflection, inyaya yemira kai, kuti ukatarisa pamira chiso chinobva chatarisana nechiso. Tirikutiko mukati memangwanani ano anenge masikati. We need an identity in Christ. Vazhinji vedu, we are following Christ every day, but we have not found our identity in Christ. Hatisati tazviona, toona chiso chaMwari, kuti ukatarisa chiso chako wose chiso chaMwari apo, does it have same reflection? I'm sure most of our reflection is distorted. Why? Because mira yezvinhu zvinodiwa naMwari nezvinhu zvaunoita, it's totally different. We're saying, take the world and give me Jesus. More of Christ, less of myself. And when others are looking at you, what are they seeing? What are they seeing? We have a mirror, the Word of God. How many times do you check on the mirror? Ask how many times do you check on the mirrors of this world? Patinogeza every day we go to the mirror. But do we go to the mirror yeshoko raMwari every day? Ndinofarira nyaya the Ethiopian eunuch. Akati achiverenga, achitadza kunzwisisa. He had someone akamubatsira. Applying God's word every day in our lives. As we consecrate in our conversations. Ndirikutiko mukati menguva dzino, be pragmatic. More practical than theory. Tinongotaura kuti let's study the Bible. But how often do we go to the mirror, the Word of God? Mwari vatibatsire, so that when we go to the mirror, shoko raMwari, and it reflects back. Waverenga wona kuti aiwa ndanzi ndiende naizvozvo ndiparidze. And let's accept what we see in the mirror. And when we accept it, let's start working towards kugadzirisa zvinoda kugadziswa mukati meupenyu hwedu. We need emotional resilience. We need self-compassion. Kuzvinzwira. Mwari vatibatsire. John 8:32. Muchaziva chokwadi, uye chokwadi chichakusunungurai. Mwari vatibatsire. When we know the truth shall set us free. Mwari vatibatsire mukati menguva dzino. Tiri zvizvarwa zvaAbhurahama. Hatina kutongwa varanda vomunhu chero nenguva ipi zvayo. Father Abraham had many sons, and I am one of them. But ngatizive chokwadi. Taziva chokwadi tochirarara. When we get correction, let's accept it and be ready for change. Let's be pragmatic. Not only kumanya ne theory. Let's live the talk. Amen.